VP Constantino Chiwenga has been attacked again. Tukona kuti vanatemba mliswa. These guys kuda pachina kuti aiwa vakomana vakatengwa, vakomana vakabhadharwa. Ndokuti mamwe attacks acho akunanganiswa kuna VP Constantino Chiwenga. Mutoshaka kuti agenda yake ndeyei. Sana pinda mashoko ari kuda nyuka panguva ino the news hawks. Aiwa zvinozobuda pachina kuti VP Constantino Chiwenga uri pama1. Uri subscribe or like on the bell icon. Tipina on the news hawks samudanyora chiti. Former ZANU-PF provincial chair and MP Temba Mliswa, a close political ally and foot soldier of President Emmerson Mnangagwa, says Vice President Constantino Chiwenga wanted to weaponize corruption allegations against his erstwhile friend, business mogul Kudakwasheta Gure, from whose patronage he has benefited a lot because he sees him as a political threat. But he was crushed by a moving train in the process after he tried to stop the buccaneering tycoon from joining ZANU-PF decision-making structures. Mliswa said this in an interview with prominent United Kingdom-based broadcast journalist Violet Gonda. The full interview will be broadcasted on Gonda's program. Ndo mashoko ari kuda nyuka panapa the news hawks zvinazobuda pachena kuti kunyangwe nema-efforts ari kuiswa nezvigananda aiwa navakomana vana Mliswa vachizama kuataka VP Constantino Chiwenga nema-allegations ecorruption avari kuisa naVP Constantino Chiwenga zviri kuzongopera. Munzeve dzevanhu zvinongopinda from the left side zvokuda neku right side zvichichaiwa aiwa wait zvichitadza kumaterializa. Zvinhu zviri kutopawo ewari kune zvigananda zvoita kuti right now vatsvake mamwe mazano ekuti VP Constantino Chiwenga wanga wawisa sei. Mashoko ari kuda panguva ino ari kunyatsonzwa kunzi VP Constantino Chiwenga panguva ino is the people's favorite. Panguva ino let us watch the space. Tione kuti zvichagumira kupi. Ma-attacks ari kunamba achiinspire akananganiswa kuna VP Constantino Chiwenga. Tudze mafunguro enyu matudei pamusoro pechitiko chimina comment section medu zafunguro enyu. So subscribe or like, share on the bell icon.